Muri Zimbabwe kwazivai ndauyawo zvekare panapa ndine nyaya yandiri kusangana nayo panapa inova nyaya iri kutaurika zvakanyanyisa muma streets social media nemuma streets zvimatungirwe nyika zvinoitika muZimbabwe. Nyaya iri panapa inyaya yescarf yevaMnangagwa. Vanhu vakawanda vakanyozoziva kuti why vachigara vakapfeka scarf. Saka nhasi ndo pavari kuuya vari kupindura nyaya iyi. Pane mifananidzo mavideos akasiyana siyana vari kubuda vachipindura kuti sei vachigara vakapfeka scarf iyoyo. So kana tichangosangana, gara walike this video topinda mushoko tichionesana kuti why is it iwe uchifunga kuti vanogara vakapfeka scarf iyo, nokuti vazhinji vanga vakutaurawo zvakasiyana siyana. Vamwe vanotaura nemaonero nemaziro akasiyana siyana. Vamwe vanoti pamwe zvichida inyoka inogara iri muhuro. Vamwe vanotaura kuti aiwa vanogara vakasungirira ice mukati pasi pesuit obva wazisa scarf kuitira kuti temperature inogara ichita saka vanogada neutralizer neice. Zvizhinji zvinotaurwa nevanhu zvisingaperi. Unoziva kuti maZimbabweans zvinotaurwa nevanhu hazviperi, but ivo vane maonero avo vari kuti the scarf is worn all the time because patriotism knows no weather or its elements. Ndo mashoko avo vari kutaura kuti haina weather patriotism. Saka ndinogara ndakatongoipfekera nyaya dzeizvozvo dzongoti nini ndingori munhu wepaZimbabwe, I'm proud of my country. Ndo mashoko avo ivo vachipindura journalist from China akanga abvunza kuti chikonzero ndechei chinoita kuti mugare makapfeka scarf iyoyo. Asi zvatakazoonerera zvakutaurwa nevanhu veruzhinji maZimbabweans vari kutaura zvakasiyana siyana pamusoro penyaya iyoyo. Vataura kuti ayo apa muri kutivhara nenyaya yescarf iyoyo, nekuti vari kuti banzi panogona kunge pane a deep meaning. Ndo zvinhu zviri kutaurwa panapa nevanhu vazhinji. Vamwe vari kuti ayo aicho hachina kana basa chinhu ichi, hachina kana basa, but chinhu chekuti ndechemushonga chete. Ndo mashoko ari kutaurwa nemumwe, but ndiri kuzoona uyo Nick Mangwana ari kuti believing in that mushonga trash is a reflection of you and not the principle. Ndo mamwe mashoko ari kubudo. Mumwe ari kuti no, there must be a deeper meaning behind the scarf because maZimbabweans havasi kugutsikana kuti ndo chikonzero chinoita kuti igare yakaita se yakapfekwa, because hazvina basa kuti kuri kunaya, kuri kupisa, kuri kutonhora, inongogara yakaita se yakarovererwa. Saka ndo zvinhu zvekuti zviri kutovhundutsa vanhu vazhinji kuti what more kana kumba potse unonzwa kunzi pamwe munhu anogona kunge achirara nayo. Zvakutyisa manje kuti munhu akutorarama nerangorara akapfeka scarf. Maonero evanhu zvinezvi kuti zvinotaurwa nevanhu hazviperi. Ndo nyaya iri panapa. Mwari kuti it's good thing people will have a reference point to remember their tormentor. Vanozongoti vaya baba vescarf vaya hamuchavazivi here. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe kuti ayo zviri right kuti vanhu vanozokwanisa kungoti vakazongoona scarf vanaona mufananidzo wezvinhu zvavanenge vakasangana nazvo kusorangarirawo kuti makangano rero takambotongwa nemumwe munhu aigara akapfeka scarf. Ndo zviri kutaurwa nevamwe maZimbabweans panapa. Mumwe ari kubudawo panapa ari kuti preposterous, the guy started putting on that scarf after his coup in 2017 where was the patriotism from 1980 till 2017. We all know why he puts on that thing. Even in the most ridiculous places and events, there is nothing patriotic about that scarf. It has brought doom. Takatanga kuzongoona yakupfekwa muna 2017 ko kubva kuna 1980 kumashure kwezvo vasati vatomboenda kana already nekuhondo kwacho kumashure kwezvo kwaitika zvinhu paronzi avana vanombobvera vakamboona kana wani mufananidzo pakapfekwa scarf iyo. Like sekutaura ndo zviita kuti vanhu vanongotaura zvakasiyana siyana. Umwe ari kuti scarf yacho ndio inotipa mabasa ere ngaibviswe. Umwe ari kuti hezvo vanodaro patriotism chibaba pakaipa. Mumwe ari kuti if it was a symbol of patriotism, why is it forbidden for everyone else within the encouraged to wear one stealing limelight? Is he more patriotic than the people around him? Imiwei mikai aiwa muti kwanire. It is a planted question with a ready constructed answer in other words. Unaona nyaya imwe inoitika ndiye kudai so.
panyaya yescarf imwe chimwe chandakaona ipapa ndechekuti unoona vanhu vanogara vanenge vari muside naye vaya vanosviti 2030 anenge achiripo vamwe vakambotraya kupfeka mascarf eyo vachida kunofamba nayo but zvinenge zvakazoitika kwavari I'm sure vamwe vacho vakangona kunge vakatosuffocata nadzo kutongosvamba kuti ndabonda tadza unombotraya unotanga uchindombotaiwa toda kufadza mutengi toda kufadza murungu but unozongosvika pakungodonha wega nekutsva because kunopisa honestly speaking but muchando unozoona kana kwakutonhora ndoponona vamwe 1 vakaita se vakadziroverera but nguva yekupisa ngatisanyeberana chinhu chaicho chagara chinotori nenharo chinotoita vanhu ma1 mumwe ari kuti vamwe vanoti akapiwa scarf nasekuru Ndunge after tsvimbo yashayikwa ndo mashoko ari kutaurwa nemamwe maZimbabweans kuti ayo maybe it's just because vanhu vari confused, people are confused. You know what about these people? Vamwe vanofungidzira kuti vanhu vanoramba vachikotaura about nyaya dzakadai so vanenge vachirwadziwa naye urochinji. It's not like that. Kana uri muoffice here vanhu vanotone zvizhinji zvavanotaura pamusoro pako. You still remember madays aya Mugabe pangari muoffice vanhu vaitaura maconspiracies nematheories akawanda. Vamwe vakatotanga kuti ayo vana wande vake zvizhinji zvinenge zvingotaurwa uzi vanhu vane maonero avanongokuita kana uri paoffice pape especially uchivaboha ndo zvinowanzoitika zvimwe zvinhu zvandakaona. Saka vanhu vanenge vangoramba vachingotaura saka zvinhu zvekuti zvipere mwari kuti matadza kutiuraya nenzara now you resort to suffocation and makuda kuti titsve futi aiwa hamuna tsitsi mwari kutaura zvakaoma odiwe mwari kuti I listened twice. Listening to the response he started harshly. Was the question harsh? Just curious. Pagashata. You know, I think like I was spoken taura. I don't know how did you that's what I'm talking about. Zvinhu makutokukwidza voice because people ngobvunzwa ka question gari right. I don't know kuti maZimbabweans ka. Vanhu vanogara ngone zvakawanda zvekutaura. Umwe kuti Nick, look how the scarf police on gold mining is done to that mountain. This is a concession that whole area is illegal miners and every homestead has its own chigayo and an illegal gold shaft. What a mess. Uriona nyaya yacho manje. Zvizhinji vari kupopota vanhu vari kutaura zvavanoda nyaya yescarf ike itachitofungidzirwa pamwe inotongoriwo nyaya yokuti ngoro tingangoti masofters because maZimbabweans I don't know zvavangori imi maZimbabweans kana makanyatsovanzwa nezvavo vanenge vada kunyatsokunzwisisa but andipefuti one problem panyaya iyoyo because munhu unoda kunzwisisa zvimwe zvinhu ka unoda kungoti tiri curious kuti tione kuti what's going on here anditi saka kwapuwa explanation yeusina kunzwisisa manje aungambonzuri wrong pakadaro ndo maonera ndinozvida but anyway muri Zimbabwe ndangoti darike nepanapa ndikuzivise nyaya iyo iri kuitika nemataurirwa zviri kuitwa imimi ndimunozoona muchizondiudzawo kuti nyaya iyi munoionawo sei nyaya yescarf iri kutaurwa neveruzhinji iyoyi. I understand kuti imi mune maonero enyu ndowati takamirira kuti tinzwewo kuti nyaya iyi munoionawo sei nyaya yescarf since vamwe vari kutaura zvakasiyana siyana. Vamwe vari kuti yai pamwe vakapuwa kwana Ndunge kwashayikwa tsvimbo paya vamwe vatakadidi zvizhinji zvinotaurwa nemaZimbabweans hazvipere but ndangoti ndisire panapa mundiudzawo kuti nyaya yescarf iyi sekutaurwa kwairi kuitwawo munoionawo sei.